Vandoshereketa. Akomalele vasikana vengoda. Ah, Vandoshereketa. Indavaona. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ingoda, ingoda. Yauya ngoda, yauya ngoda iwe. Yeah, yeah, yeah. Mom. Ko chii chiitika? Uri kuendepi nezvinhu zvangu? Ndobva wasara mumba, ndomafuta asara mumba, kuenda nazvo kupi? Aiwa dzosera mumba. Dzosera mumba. Dzosera mumba mogontora newe. Wautoonerwa sereki iwe wakupedza zvangu pana vati kuenda newe unoberekwa wako izvezvo. Kurumbidza chinja. Mogo. Kwachaita kupiko? Nhai Mwari. Handisi kana ku. Nhai vari vari vachobva vamutangidzira ndiri muroad nene ndomubatira kupiko mwana wewanhu kana. Ah, Ndozvitora achiti kudiko? Mogo! Nhai Mogo! Nhai Mwari. Nditombotsika ndakadai pamwe ndikamuwana. Ane ukucheuka chiko famba zvakanaka. Aiwawo. Ukucheukira ani mashure uko? Nditauka kuvaona kai. Kakuvaona ani wakuoneva. Ha nhaiwe ka nhai handoko mani. Ah. Solo ndinzwisa hasha ipapo. Ndikaramba ndakavatarisa manje. Ukuona kuti chii? Ndikaramba ndakavatarisa sina kuporisha zvino. Ndofana tanga ndaita polish and vanish ndosvika muromo wakapenya. Hande mogo unopenga here? Hande mukadzi wangu. Haiwa hande uko polish and vanish chiko chicho anoziva. Hey, hey. Gogogoi. Hey. Kwakanaka. Kwakanaka baba. Iwe buda kana mwana wako auya. Utaure. Nhasi kwakanaka here kwawatitsika kudai? Ah, ngeti tigare pasi tinatsokurukura. Alright, masvika nditomboti ndidzure dzure apa. Aiwa, hazvishuwa natorinoda kana baba. Oh yes. Mutore chingwa. Kapasi. Wakasimba here? Unoita zvekuudzwa nemukadzi wako. Amazona havasunzwa zvakanaka. Oh. Eh. Makasimba here ama? Nofara masimba here baba? Atiri nani? Aiwa. Sekumba. Ha, kumba kunambomira mushe. Ndenda. Saka muona takutsikai kudai zuva ranhasi. Ah, tazongosvika. Wakupira nemurume wako musina kubvisana magumbezi? Ah, ihondo kani papa kutoti vageze wachene kudai ihondo. Yeah. Aya ihondo. Ah. Muchiona ka baba namai ndauya kudai. Zvinhu hazvinondimirira mushe. Ini hangu ka ndatofunga hangu kuti imba yacho ndisiye. Ndozvaanongoita anonge achingovhunduka vhunduka. Wo mutata hamuchada kuroja kwamamwe. Aiwa, haisi kuti handichada kuroja kwandanga ndiri. Inyaya yekuti inini murume handichada. Handichatoda hangu nekuti handisina kana chekuraramira. Property mumba hamusisina. Mogo angofunga anongotakura zvese chaangofunga kutakura anotakura. Alright, saka Business rangu rerezvibhero zvandaitengesa zviye Eh. akatora handizivi kuti akaise. Nyaya hombe manje apa yandiri kuona ndeyekuti imimi nababa venyu namai venyu kumusha kwenyu Mutori neera. Mazvinzwa? Ehe, takabvisa mombe dzatakabvisa isusu. Mwana achiroora uyu, handiti? Vadya mombe, havasina mombe, makuti makuda kudzokera. Kudzokera kupi? Plus ndozvinoitwa here kuti unongouya kuzosiya murume wakambozvinzwawo pachivanhu? Munoziva kuti amaika ndingaite sendinonyadzisira hangu amai asi inini ndashazoti ndodii ndakamboenda kwanana ateteka kana mumba macho hamuchisina kana chirimo akangoyevhi kana manhero achona hapana kana kana ini shuwa ndangoita kunge ndakangouya kuzoti ndizvibikire kasadza hangu ndichidya ndichirara. Ari kukasidza kundibuda vose ari kungomhanya kuda kundivhurikira kuda kundibudira musaga ndikumuti musha unoda kushinga ndashinga naye izvozvi vaseline ndikuizora ndega ndikubhabhauka ndega polish and vanish yese zvinhu zvandiri kuonera ini zvakawanda ndikuonera zvinhu zvakawanda pane machina ari kusvika pamba baba makuseni ega early in the morning. Zvitaure. Ava machina ari mamaina ari kudanana neuyu. Ndakamuudza ndikati ungarore mukadzi anoruka musoro. Munoziva kutika. Dai vaona wakadzi uya mwana nzara dzakadai. Ah, nhai baba namai kana ndai handi kwamuri kutopotera kuti chichema kuti mundizwe chichemo changu. Ko machaina. Aiwa machaina api kwaanoziva yeye. Ah. Ma everyday inenge iri polish and vanish. Anomuka makuseni akanakanaka chaizvo handiti. Dyere dziri panzvimbo. Wotobuda wotogeza wotobuda akachena. Paanodzoka inenge nguva here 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 here. Ini handichazivi. Ona mama, ona mudhara kana kuti mama, ndime makandipa mukadzi yekuti anenge asingazive kuti kune polish and vanish. Polish and vanish iri kuitwa nendega, ndini ndega ndini ndakachena, ndakatsvina ndichionekera munhu ane family. Ingaite doing here kuti inini ndonzi ndauya kunoku nemunhu asingazive polish and vanish? Right ushu ushu right iwe zvakuitika pana nezvekudai so isusu taura kumbonyatsoona aa ngatimbonyatsoona kuti vana ava vari kufamba sei tora mabhegi usemba imi muka muchagara uko mumbogara pano kuitira kuti machaina yakaya pamwe achanyarawo kusvika panapa. Kuonera kwemunhu mukuru kana Mazviona? kuitana mudhara. Tora bhegi usemba iyi hamuna kwamuri kuenda imi takabvisa munhu. Ah. Aiwa amai inini hapana chandimbokanya. Hapana chandimbokanya aiwa. Kubva zvamati ndigare pano ndichakupai chiwiki chimwe chete. Ndichakupai chiwiki chimwe chete tichigara tese nemwana muzvione. Toona zvakuitika panapa kwakutodzera poto yesadza musha wakura ndovazviona uya uya nemukadzi wake vatouyi panapa. Asi ndikamuroora kanomvera ndakada kubva day one. Ndakazviona katsvuura muromo matauriro acho. Unomuona munhu anoruka ari straight here? Ndazviona manje. Asi manje imwe nyaya yandiri kuona ipapa vakapa anenge akadyisa mwana uyu. Kuti umogomutaurira kuti fast yaakuita nyaya dzadzo dzekusangana futi. Ndazvionawo. Urikuzviona? Ndazvionawo. Saka ngavagare panapa. Iwe kana katada muriwo wakaita semupei zvakare ka mukomana wako umonita kuti hapana machaina ari kupfuura pano. Pka. Ngoma zvo zvakanaka here? Wakuenda Tavatsvagira. Anonanganisa. Ude nawo murauzi. Wambodira rudziwa. Hey guys, how are you everywhere you are here in Zimbabwe, in Africa and overseas? Guys, hapana channel iri kupisa inonzi Team Ngoda Films. Team Ngoda Films kai iri kupisa madrama, mafilms, mamovie ari kupisa irezvo kune vanenge vachiita ati nemichato, we've got mafunctions whatever zvamuinazvo, muchida ma-MCs, muchida kuti muitire mavideo vixens kune vanenge vachiita ma-musical videos. Team iro rinorova zvese guys, and team iro riri kai riri kupisa riri pageto ka repaitungisa here in Harare, here in Zimbabwe. So guys, ndiri kukumbirawo kuti subscribe, like, comment and share. Musazosiye guys, musazosiye panonzi macomments apa because vatochemawo nemi ka kuti aiwa guys ka mukakomenta mukaleka mukashare motoziva kuti mafarira zvipi izvi zvamunozvifarira so that vanokura kubva kwamuri anditi ka ee haya inini ndofunga magara munongotiziva ka Julius Party Pipauni Maka Shoot Judge aa ndatenda Gracia Demissionary Opa. Ah, unaona Ndazviziva sekuru kuti kumawira amaitaka eh. Sei magadzisa nyaya yemwana uyu nemukadzi wake mukadzi wacho ndakamuona eh. Ando nyaya mafambiro. Aiwa ndiyo nyaya ndanyanya kufambira. Eh, aiwa mukadzi wake ane problem. Asi lili suspect. Mwana ari kungotaura kuti panapa ari kuona maChina. That's I wonder why kuti ndakaona kuti wewe kuti uzovaka imba iyi. Wakaromba kumaChina iyo. Ndakuzoona because mwana wako ari kungoti kuona maChina ndikutsomwa. NemaChina. Mo. Iwe iwe. Mira, ona ibag view yavakaita. Kwete. Machaina ndachikutsa. Andinoona sahwira. Mira mira sekuru. Mira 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 sekuru. Vakanditakira support advantage ndokwadzo. Ndokwadzo. Ndiwakakodzeresa zvese izvi. Kuromba uku ndiko kunonzi kuromba. Shamari enda unodzosera eh, zvawakaromba kuChina nekuti kuno hakuna munhu anogona kutaura nemaChina. Izvi ke. Zvizvo. Ari kutoona maChina mwana. Sekuru, mwana akati mukadzi wake ndiye ari kuhura nemaChina. Imi makutotipandukira. Ndozvaakauya Aiwa, achitaura. Polishing and vanishing. Machina wakaona kupi kwawaigara? Adzi kuno. Ye? Mogu. Mira totangirwa, mira totangirwa musawanze inu. Pamusoro zvenyu sekuru. Nyaya ndakamboitaura ndichiudza baba namai panapa vakandishora inini. Akaramba sahwira wangu. Kudane maChina. Dzosera zvinhu kumaChina iko. Hakuna munhu anokwanisa kuzotaura nemaChina. Ah. Uyu. Stupid yemukadzi iyi. Anoano otori nana wakuru akamira. Kwapaipi ari kutomirira murume wake. Anotodawo murume wake apa ari kumirirako. Pane paanga iwe mwana wakaromba sahwira. Akagadzirwa nemukadzi uyu ndosaka akuona maChina aaimboona kupi kwavairoja uku. Nhai. Nhai. Mabasa ako sahwira mabasa ako iwe. Muri tunhadzi maiko uchifurirana pana. Nemhuri yangu taita sei? Aiwa mafurirana. Kuti aiona yapa mukamwa kuda kuruta stereki. Ndakambozvitaura ini ndainyumwa nyumwa kuti ni baba namai Onai zvakuita mwana. vanoziva. Kuita kunzi hanzi ndakaromba pa. Wakaromba dzosera zvinhu. Hapana unosogona kutaura nemaChina ukange wafa mangwana sahwira. Dzosera zvinhu zvawakaromba kuChina. Wakaromba kuChina hapana kukwanisa kutaura. Iwe uri kuona maChina achiita sei? Ye? Zvamixana zvina pana rupiwa mota. Taura shamari, taura. Naiwa muzukuru. Wapiwa mota nani? Imimi kubva mwana uyu. Ana chivhayo. Andikuona. Sahwira mabasa akwa. Ndakakudza kana wakaromba kuChina iwe. Dzosera posi ukanzi wafa panapa. Hapana anokwanisa kutaura nemaChina. Alright. Mwana akuona Izvozvo- mix and mingles manje. Tazvinzwa. Iwe ubva zvawakaona kuti mwana ndozvaakuita. Vakafamba here? Ademosi aina navholoso vanonzwisa tsitsi. Saka ndiyo magoe mazuva ano here muzukuru? Achimedzwe. Achimedzwe, achimedzwe kuri. Wandirai poto. Wandirai poto. Wandirai poto. Bata kedu. Sekuru varohwa neAmerica. Sekuru varohwa neAmerica. Avo. Kakutsva. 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 Kanukai kakubatidzwa, kanukai kakubatidzwa. Aiwa ndakamborova iwe. Saka izvo manje magoenyu iyo ndapa manje. Iwe. Aiwa chimbomira chaba ndimbopinda wakawanda. Chimbondibalaitira. Ndikubikire kule. Inopinda pinda. Ah, wada. Ipai kule. Chimbondipai inini aiwa inini ndini ndambonzwa kuti haufa. Chimbondipinzeyo kawanda. Kekupesera. Kekupesera. YeAmerica. Ndilaitira. Maindia muparapi. Maindia man. Ya, iyi magoma wadi ya ba wadi. Wadi kule ruwai. Ya ba wadi ruwai futi. Ruwai. Ndati pakudiwa traveling. Oh, pakuti aiwa ipapo unoda Unoonera. Kuisira kuuya. Ndataura kuti maIndia Maindia. Oh, maindia muparapetika. Ozi ndikuona kudai nekudai wada kutosikaiza sikaiza kafai. Wada kukrosera krosera. Ha ha ha. Koita mbwabu. Koita. Check it is. Koimbomira. Eka apa pasisina ndinidza pa. Zvakwana. Zvakwana, zvakwana. Iwe poto inazodinisa. Toi, ndiyabati poto. Oh, saka chengetedza. Kwenda wewe. Amai vako vanondiona manje ndosipila ke. Ini ndokwanisa kusipila manje ndinoda. Yes. Iwe machaina nana. Yes. Nyaka chitoda. Wewe. Ah, iwe atikudiwa manje. Vari kunditambudza kuti vakasandiregera. Wakaramba iwe, ndaichiudza, vakaramba iwe. Polishing virtue. Asi maina Sekuru zvamauya awelane makuwa Inanga handina mashoko akawanda andavinga pano. Ndauzodonza kuti murume wangu makamuita sei panapa? Inini Makaita sei murume wangu? Naiwe zvozotanga kutaurwa panapa. Sekuru makaitwa sei imimi? Aiwa, nezuro iwe, nezuro ndaibaka baka. Muri kushamisika chiko? Upi? Haana kana kumborara nhasi ava. Makabuda Havana kurara. namongo panapa. Makafamba sei? Oh, bako. Zvakaoma chokwadi. Izvozvi zvimachena enyu akumba kwangu uku murume wangu acharara arara akavhura windo. Izvozvi muzukuru uyu akatsikirirwa achingopengereka achitaura zvisinganzwike achingoti polishing van achisimudza mwana achimukanda. Bako. Eh, iwe, ibako rudziko yeyo wakatipa Zuro makapisa poto. Eh? Makapisa poto. Poto, usaona ndikatakura nemapoto kumba kwangu ari kuri. Iwe, nezuro ndikudiscover ichi. Ndochadaiputira Kune ndimakaenda nesini iri. Eh. Rarara richitambudza kamagizi. Eh? Eka ndakaputira moga umwe. Kopo uye moga yakapota akakuputirwa. Ndoma ndakatoputira imo. Ndoma ndakaputira imo mwini. Eh, ipo chikarudziko kuputira. Ipo chikarudziko. Ndo yakandiputira nezvo ndakarara ndakabaka baka chikoti lawa. Baka baka chiko muchibvuma here imi baka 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 kuita sei? Chikoti lawa dade lawa dade lawa dade. Ndipo hauna. Mashure apiko Hauna pamusha iwe. pano wedu wee. Eh, Wedu wee. Tipo tikaba tione kuti. Ipo chikarudzii. Taiko takangoskaidza skaidza tichiko baka baka. Izvi. Makanosimbisa kule poto yakaisa batike brown kuti ra rakachigo. Alright. Naye muzukuru uri kungoti tuzu. Warazve. Chii chine mwana ichi? Akanouya panapa kaka. Iwe naiwe chii chauri kuputa iwe? Ari kuputa fodya. Imi haikuno imimi. Une gremu. Eh? Gremu. Gremu reiro. Chii Tione. sinyoro? Tione iwe. Ndiro dombo here kungonzi dombo dombo. Tione gremu rako iwe. Tichingonesikanzi machaina machi. Ini ndakaputiswa dombo nezuro. Kwaiva chiko nayo. Toni. Nhai Toni. sekuru nababa. Mwana Iri wenyu dombo apedza ka sadza iri rese dombo. randanga Iri ndabikira dombo. vanhu bo. Saka tora rakaputise. Eh. Iwe. Mapota Wona apera. ndo chandakaputiswa. Idombo ati dombo dombo. Angatadza here uri kupedza sadza? Ah, nhai mo. Izvozvo oh, apedza sadza rese revanhu vese vari Mai panapa. moti wese Saka ndaikuroiwa. Iwe ngatiputise dombo. Machaina yaungana. Wese ndaikuroiwa ini. Machaina yaungana. Aiwa saka una Ona izvo ari kuita. Machaina Sawira hauna ku yaungana. hauna kuromba ba. Iyo Ari kuputa dombo. Machaina yaungana. Ari kupenga utikona. Eh? Machaina Mubatei mumusunga uyu. Ngaende kurehab. Ndakazvitaura. Aiwa atibatitendise kurehab. Batai. Batatise kurehab. Ngaende kurehab. Batatise kurehab. Mashure. Hanzi machaina. Iwe mogo. Mogo. Buda kai mogo. Toda kubatsira nai. Gabude imomo. Toda kubatsira kuruwa dombo iwe, kuruwa dombo iwe. Kuruwa dombo kai. Eh, ngatiwese dombo kuruwa dombo. Wakatoisa sekuru dombo. Kwasara 2. Chii? Mbomira. Kwenda. 2 chii naiwe? Ndaona naye kurehab. Kurwa dombo ka Kurwa dombo. Kurwa dombo. Kuita sei? Moses yakarwa dombo vanhu akangokunda ini ndonzi kurwa dombo. Ah, Dai zvinoenderana papi dombo rere vanhu vaida mvura. Kwete. Ani lai kuhiya. Bata bata kuzo. Ani lai kuhiya. Moses iko. Chi, chiko. Ati unaona makasa Akutatiza iwe. Ye iwe. Iwe. Thank you.